Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Takubhabana apa takwenda kuchiwese kwamaudzwa ndopanyaya yemakainzwa hama yavo yakapera kumasuwe ndokuya kudare kwasekuru Kanengo. Saka izvi zvakuenda kumusha kuchiwese kuti sekuru Kanengo aendere mberi nedariro. Aiwa tinotenda. Kana sekuru watanga basa dhondo ari muchaya padhuze. Hani mukuzvinzwa? Mbere yavamboita zvedare pamaudzwa kungoita chikaranga muchaya padhuze pese papapa. Sekuru avaite zvesikireti. Munoona mese nemiwo mune matambudziko panapa. Muchaponera ipapo. Vachatotionawo.
so pane singa. Ndira dzuna iyi. Aiwa, handipepeta pamatimu wewe.
Tererai munzwe. Ungani kumbembo. Tererai kamunzwe. Runyararo. Tererai munzwe. Chakuyamba ndikumbiramo mfumu. Chekutanga ndirokumbira mambo. Bwera hapa. Vauye. Ana baba isengo wali pasi. Chachiwiri pomwe. Chechipiri. Sabukira bwere. Sabuko nzimbo ino. Dabwere. Vauye nguwa. Pasani muni. Tunakupokoza sana. Tiambe nchito. Titangiza basa. Ulidani. Ulidani. Mani mumbe. Tererai kamunzwe. Ufuna hapa mgano hapa. Ndakubva apa. Mwese mpite huko. Ngati ndiwe kunzwa kuita wakanyarara. Usiye familia basi. Nawe ukama hapa ndipo ndaro nawe. Wewe wasiriwe ukama wamwe vai ukishiro. Ni wote wasiriwe ukama. Tererai munzwe. Dufunari ni baruja imbano kana ndakule wambo. Handisikuda kuti muite noise kana ndakutaura. Dufuna kuti urege kupara utsi. Handisikuda kuti upare mhosva isiri yako. Tambesana. Manzwisisa here? Imipo mabwerambo. Imimi mauya. Mambesesa. Manzwisisa? Bwera kwa machito. Kuya kwamaita uku. Mabwera kuzoyangana. Mauya kuzoona. Mambesesa. Manzwisisa? Imbano nchito ati ukanengo. Ini ndinonzi sekuru Kanengo. Mambesesa. Manzwisisa here? Dufuna ule wambo chadidi lero. Ndoda kutaura chokwadi nhasi. Maprofita kana mukati mwemu. Kana mune maprofita andiri kuona arimo chokwadi mukati menyu. Bwerani pafupi tithandizane ntchito. Ndoda kuti muuye padhuze nokuti ndinoshanda pamwe chete nemaprofita. Mambesesa. Manzwisisa? Kodi tidzombo kuti usumprofita musabwere zvakombo. Kana uchiziva kuti hauti profiti, chimbomira usauya hako. Ndipo pano nokunyadzisa. Nokuti Sensa. Kodi tidzombo kuti wewe usimprofitambo. kana iwewe uchiziva kuti handisi profita, Usabwere nokunyadzisa patadzara vantu. usauya hako nokuti ndinokunyadzisa pakazara vanhu. Iwewe kunamisa vantu. Iwewe ukunyepera vanhu. Chakuyamba Chekutanga mambo na mfumu. mambo naSabhuku nzvimbo ino. Ndabwera ine. Ndauya. Mantambirambo one. Manditambira zvakanaka here kana taiwa? Chadidi. Shuwa. Pana nkhani yasokonezambo yabweresa vantu wenze kubwera kwa achito. Pane nhau yakaitika mukati memusha uno yaiunganidza vanhu. Bwino sandale wambo pana mafara mashi. Ndisati ndataura zvakawanda ndine nhau yandoda kuti ndimbotaura. Pana muntu andikuyangana. Pane munhu wandiri kuona. Pana mwemura pasho pana muntu adafiriseri. Pane mumwe mukomana wandiri kuona asi pane mwana wandiri kuona akafa. Antu achamunorwa. Anoitwa chamunorwa. Wewe. Uya tuone.
Iwe ulitani? Ndipo wangu aseko. Pana muntu. Pane munhu. Mwana wako wewe. Mwana wako iwewe. Adafiliseri. Akafa mwana uyu. Adamangiwa na chitambo. Ndikuona akasungwa netambo. Imbano nkhalipo one. Nini nanga ndiripo here kana aiwa. Kwete icho kwadi icho Uchira chaseko. manja wewe. Chomera maoko. Iwe. Yo mzukuru. Dala ndikule wambo ili. Dara ndikutaura iyi. Uya dalikata dale rodi mwe. Kamboribata dare. Icho kwadi. Uyu andikutaura. Imbano nkhalipo one. Ndiripo here kana taiwa. Kwete aseko. Kwani? Nkani zveda chitika mbui? Na uizva yakaita iyi. Mwana wako adadwara? Mwana wako akarwara Kupitambo kudande? kuenda kudande. Jamara tisaliwa. Ora ndizapera ndazitaura. Zatenda sana. Ndikukunamiza one. Unyepera here kana aiwa. Kwete tatego. Udapita mtalalacho uyu. Wakapinda mudare umu. Akakuza ambo chadidi wewe. Akakuza wachokwadi. Akati mapostora anzako ndi abaya mwana wako iwe. Apostolo wako ndio. Mukuona nkhani? Murikuona nawi. Bandaere vambo. Pandaitaura hapa. Kuna mamwe maprofitambo. Kuna vamwe maprofita. Angachira vambo kuti zvikuita murapazho popana kunama. Angachitaura kuti pane mukomana ari kuita zvinhu zvekunyepa. Vamwembo akuravambo kuti ngozi. Vamwe vari kutaura kuti tiri kubata ipapo ingozi. Kunama. Kunyepa ikoko. Mambezesa. Manzwisi. Ngabwere wachombo apa. Ngauya apa mukomana uyu. Tireve mpepo yachindiitanise Ndava irawe. kuti ndidaidze mhepo iita. Mambezesa. Manzwisisa. Mfumu ana mafara levanu. Vakumbopa nguva yedu kuna mambo ambotaura. Ngatitererei. Iwe senza. Ipo pano tufuna nini dzabaluja? Pana hatisida kuti tiite noizi. Tufuna lini dzamowa? Hatisida kuti vanhu vanenge vakadhakwa. Ipo pano tiri paimfa. Ipo panapa tiri panhamo. Nkhani aise kutamba nayo manje. Nauya tiri kuita yaise kutamba nayo. Kana dzakusetsa mabva. Kana zvekuti tiseke. Tabvesana? Tawirirana. Tufulani anakawalala po pano. Hatidi vanhu notaura zvisina basa. Tambesana? Tawirirana ka. Kana wabwera ambochita zvakwambo imbano nokupasa chisudzi umfamba peso chisudzi ambo. Kana inini wauya panapo chida kundiedza ndinokupa chinhu chokuti unoenda uchisura. Pese pawafamba uchingosudza Kana mwana. ukapinda mubhazi unongoenda uchidaro chete. Handa chimbambo. Ndikuuza ndichadidi. Ndikukuudzai chokwadi kana mutirati kuti nditiraye mumwe chete. Kana pana mmozi ngabwera apa ndimuthandize. Kana achida izvozvo achida kuti ndimupe izvozvo azvione. Bwino. Senza levana. Taurai mambo. Hanzi pane munhu ari anditurikira apa. Okay. Pamusoro iyi tese tauya pano. Harusi rufaro. Inhamo yatiunganidza. Todati basa riri pano. Mamaodzwa rifambe zvakanaka. Anenge apiringisha dare iri. Ukapara mhosva yako tichakutonga kudare ramambo. Ndo mazwa andauya nawo. Anenge abatwa nezvinhu zvake. Ngabvume usatenderedze dare. Ngabvume usatenderedze dare. Tatenda. Bwino. Senza. Tererai. Senza. Tererai munzwe. Iwe. Iwe. No, bwera apa iwe. Pane munhu anonzi Noa here. Bwera. Uya. Ndakuyamba ntchito manje. Ndatanga basa manje. Bayamba. Tena chiro kabisa.
Senza pari senza. Tererai mudzwisise. Wamudabaya. Munhu wamakauraya. Mambesesa. Azwisisa here. Bino aketi ari kupona. Aketi ndiani ari kupiko? Anatawa chani? Akatizei. Nkani ofiti. Na uyo uroi. Mpuri yache ari kupona. Muri yake iri kupiko? Ko chani? Ko chii chakanaka abve pano? Chadidi. Chokwadi. Mwenze matenga matelefoni ndido kupasana mtemo mshabandara masese dora mwenze. Atina mari itaitito mari base. Atina mari azeguru. Azeguru atina mari itaitito mari ka. Hapa. Zvakanaka. Ndichareo wenze abwera apa wenze chero nkani zawo mmozi na mmozi. Ndichataurira vakagara apa nhau dzavo dzaita kuti vauya apa. Mambesesa. Apa ndina nkani meji. Ndine nhau yakakura. Ya muimo muno. Nhau iri muno musha. Muimo muno. Mumusha muno. Vana nsikana valibe nyumba. Vana vasikana vazhinji havana dzimba. Varapashu valibe ntchito. Vana vakomana havana mabasa. Mambesesa. Vadzisisa. Muri kufiwa meji. Gore rega rega kungofiwa chete zvisina zororo. Ndikunama one. Ndikunyepa here kana taiwa. Uchirani manja. Apa imipo ndimeramba kuti mwe ngozi chinduzani chadidi tumwe ngozi one. Ndimi maitaura kuti mweya uri kubata pane mukomana we ndewe ngozi here kana taiwa. Atuzeme aseguruka. Mpepo ya mufi ndiye dabwera apa saona maprofita ambo yense abwera apa vense Mpepo ya mufi ndiye yakabata apa ikataura. Ndosaka waona zvapindura one mweya mutsvene. Vachangana ambo kuchachi kuchitikamba. Vachionawo kuti ko chii chiri kumboitika. Mpepo pali mpepo. Mhepo inobatana nemudzimu noera. Mambesesa. Vadzisisa here. Pana kobirida chosewa. Pane mari yandiri kuona yakabviswa. Zvakobirika ndisiyembo tutu. Zvemari regai ndimbosiyana nazvo. Timbolewa zvimwembo. Timbotaurawo zvimwewo. Ekedi ari kupona. Ekedi ari kupi? Bwino. Mambombo nganyorembo nkana ekedi pansi. Mambo tinokumbira kuti mumbonyora pasi nawe ya ekedi. Tikumfuna. Tiri kumuda. Anofana kupita kwa mfumu. Anofana kuenda kwa mambo. Ndankata impano. Inini ndindambata. Kwete mipo. Kwete imimi. Tambesana. Tawirirana. Menya. Ndikufuna kupita pamuimba ekedi katenga mankhwara ache kana asipo ndimbasani katenga mankhwara ya ekedi. Ekedi ndanga ndichimuda nokuti ndada kuti ndisvike pamapake ndo pane nhau yanada kuti ndibvise zviripo ipapo. Saka mutsvage kusvika auya ekedi nditangidze basi. Funa kumuchosera fovhoro. Ndira kuzomubvisira mahara ndine chimwe chinhu kwaari. Kuti mphuri ikwatame bwino. Ndiko kuti mhuri irarame zvakanaka. Tambesana. Tawirirana. Kubata dzini. Musi wandinobvisa zvinhu izvi. Pana iye akabwera. Kana iye akauya. Mwenze tifunani mwenze. Mese ndinoda kuti muuye nehwando hwenyu. Tichose padecha. Tibvise pachena. Muritana amatemai. Amatemai makadii? Bwino. Ndifuna kulewa newe machi nemwe nkana ndirewe mbopomwe. Ndinotaura newe futi pane imwe nhau yandiri kuona. Ndifuna kuti kana ndakuchosa dzinditi. Ndoda kana ndakubvisa zvinhu izvi. Ndifuna kubvisa padecha. Ndoda kuzvibvisa pachena. Tambesana. Tawirirana. No ari kuponi. No ari kupi? Iwe leurura iwewe. Iwe leurura. Ndakukata. Ndakubata. Kuna mwamazi. Leurura. Handifaniri kureurura Toni. Namenyembira. Handimenyembira. Simuka pamoja. Ana anokwanisa.
Wataniwe. Bwino lea pata ndodo. Maji kuna wantu nifulani mwantu ayambwela upande. Mpepo ya chowe, ngabwela ole. Leva! Leva! Mutseni. Watu wa Mutseni. Achira tani? Aita
Mimi ndingango nemhepo ipapa. Reva tipfe. Taura itinzwe. Reva tipfe. Taura tinzwe. Reva tipfe. Taura tinzwe. Reva tipfe. Chani chokuramba wewe. Reva tipfe. Taura tinzwe. Reva tipfe. Taura tinzwe. Ndiwani kweyo. Hanzi ndiwani. Reva tipfe. Taura tinzwe. Mkamasi. Menye mbili. Reva tipfe. Taura tinzwe. Ndiwani wewe. Taura tinzwe. Ndiwani wewe. Taura tinzwe. irambe iri pombo kandi ichoke. Zvanzi nezvikama kuri kuda kuti mhepo iyi irambe iripo here kana kuti ibve. Ngaitaure zviya zvaita. Umwe ivi. Mukomana agere apa. Ndikubvunza. Ndiri kubvunza mukomana uyu. Tichose vakuita zvamuchosembo. Toidzinga here mhepo iyo enda zvamuchose. Matani? Hatikudii. Ndo zvamukufuna? Muone chadidi chose zviri kuchitika mbotsanzi. Muratidzwe zvose zviri kuitika mukati memusha. Nafiti dzonse walipo wose. Hanzi ndanonoka kuuya handina kuziva kuti kune basa rakakura kudai. Mashwa kunofuna 3 dia. Zvanzi kuno ndinofanira kupedza mazuva 3. Apa pomwe. Pane imwe nkhani pomwe. Pane imwe nyaya zvekare. Pane imwe ngozi yandiri kuona. Zvinjita. Zvinoita. Mundu akapombora mkazi wako mumenya kusvika pakufinisana. Zvanzi munhu akadanana nemukadzi wako, icho chiri chikomba. Chinorohwa here kusvika pakufa. Zvinoita here. Zvanzi apa chitarisai makutadza kuroora nekuti pane ngozi iripo. Imwe nkhani pomwe. Imwe nyaya zvekare yandiri kuona. Nkhani dzimwezi dzinafanana dzose basi. Nyaya iyoyi yakafanana nenyaya iri pano zvekare, nyaya yengozi yandiri kuona. Sere bwera weka. Hanzi Selemani. Bwera apa. Ndiyani? Asi munhu uyu ndewechirudzi. Menya. Anobva. Menya we.
hanzi vane bhutsu. Wewe. Mkazi wako ruboni? Hanzi mudzimai wanyaripi? Mukadzi wangu ndakasiyana naye 2013. Pauda mpata. Wakwambata nechikomba. Mvua chitatani wewe? Waita sei? Pauda pata chikomba chipombola nkasi wako. Wakwambata chikomba chichirara nemudzimai wako. Apa wewe uchituli nyabezi leo. Zvanzi papa munozviti ng'anga kwa kudzinza yeyu. Kwete. Uchitatani? Handina zvandakamuita pandakamubata nechikomba. Ko muchikombacho? Zvanzi chikomba ichakazofanei kwatifambei kwemazuva. Chafirisei mvua chitatani? Pachakafa zvii zvakaitika. Kwapa kutasa kuroora ka. Kwapa chii mhepo yandiri kuona iri kukutasa kuroora asi mweya wechikomba uri pauri. Chapa chitatani. Uchapaita sei muzukuru wangu? Menya. Basa huru pano ndikuda yeketi. Je wataunganira ngauye. Iwe Muzukuru. Bankhane ndikuleva ndikukunamiza one. Vanzi panyaya ndikutaura yengozi mweya wengozi wandiri kuona uyu. Ndinokupura sekuru kuti izvo zvadii. Chadidi. Inini zvandakaita nemurume akarara nemukadzi handina chandakaita naye kana chandakataura naye. Vise undochita kiti. Zvanzi muzukuru. Iwe hauna kubata kurova asi une vanhu vakatuma. Iwe rega kuda unimjenga mbu. Hanzi rega kuti iwewe nditaura zvizhinji. Chadidi. Handina zvandakaita naye kana kutaura naye handina chandakataura Watitani bankhane ya tarewa mbu? Watitaita sei panyaya Ndikutsudzule one. Dumwa watitozvifambisa sei kuti ndikwanise kukusunungura. Bwino. Sense menya chanya basi. Apa nkhani ya mphepo imeji ekedi ndo andikufuna meshi. Zvanzi pazvinhu zvose ekedi ndiye wandida kupedzerana naye. Kapesesa? Mazvinzi. Apa pana mphepo apa. Zvanzi apa pane mhepo iripo apo. Apa pongo pana mphepo. Pane mhepo zvekare. Uyu pomwe. Zvekare. Kapesesa? Mazvinzi. Muri familia kupano? Mune ukama here nevanhu vepano. Iwewe ndakunyara nawe kufumula pade pakasana pade chawa ndakunyara hapo. Hanzi ndaida kufumula.
Ifansi maodzwa. Bichana. Ndakachekwa naeketi maodzwa. Aida ropa rangu achishandisa kuprofita vanhu kumazowe vachisheyana nevamwe vake. Aizi nabe nyaya yandiri kutaura nezvayo. Manzwa vedare. Nyaya yandiri kutaura aizi yakutamba. Ndakachekwa kumagaro naeketi maodzwa. Akanitora ropa rangu achati dzangu dzakarara pakati peusiku. Mamvesesa Akadrena ropa rangu ndiro raari kushandisa kuita chiprofita. zvichiita oni Zvino ropa raakabata haribatwe. Ndosaka ndakadzidzokera nevafi vamwe vakauraya kare. funa wili afuna akaraba bunzembo takufuna bunzai Mwespederai pe. saka zvodini zvakaitika nenzira iyi Pamusoro imukanya. ndibva nzwachawa Maodzwa. Ireverei kuti akauraya ani naani eketi maodzwa. Akabaya ani naani. Ana baba muri kuti Vanicha akauraiwa nani? varevere vamwe vanzwe. Hanzi Vanicha muri kuti akauraiwa naniko naana baba. funa kubvara matali machitembo yangu yakwana Ana baba tipindure hanzi kuti Vanicha akauraiwa naniko. ana baba hanzi nguwa Akauraya. Hanzi havasi kuziva akauraya Matauriri. Matauriri. Ukureva nani kwa? Reva iwe. Anozviziva. Taurai vanhu vamakatya. Chare maodzwa wakamuisepi. Hanzi taurai baba mukubvunzwa
kwanzi chare maodzwa makamuisepi muri kubvunzwa nemhepo aiseti maodzwa zvakafamba sei aiseti maodzwa zvakafamba sei mhepo iri kubvunza chitireverai mukanya kuti zvakafamba seiko aiwa vanhu ngavazvipindurire vanhu vari kubvunzwa varipo kapa ngaipindure nyaya dzavo andikanya mwana wako auriziva kuti rakafamba sei atitaurire mukanya hana chaanoziva muna auzive rufu rwangu ichi chinjako ndochivuu kedha akataura newe kuti chi ekedhanzi akataura nemi wakati kudi wakati chi wakati chiko iwe kai zvakareva mukanya hauna kuti ropa redu ngarishande sezvazviri ye nai iwe usikana iwe ndinokuro watwara sondarewe hauna kuti iropa redu here ngaririshandise sezvazviri akandipfeka handisikuziva papo akandipfeka handisikuziva asi kufona ndiakataibva ndapo auzive zverufu rwangu unozviziva musunungurei ataura chokwadi anozviziva kufa kwangu kwese taura chokwadi chakaitika kuti ndinobva mukati mandairaramira ndichiuya munzvimbo yeEpuwezi ndichizoenda kumasowe unozviziva iwe ndekunzwa kwandakaita saka taura vanhu vachinzwa usunungurwe aiwa ndakazviva ndafa ipandakatini naiwa motikari iripo iwe mwana wanzodzi yangu taura nkani yako wewe imimi taura imimi na wenyu aiwa ndakazviva taura itinzwe furatumare ndakayandipfeka gazviperi handikubuda ndakazvinzwa kuti achaya uda ndikufumule pavantu ndakupainguva muchimbotaura apa muchibvunza vamwembo maprofitamba ainama ati mweya kutota kunama vamwe aitu ari kuita zvokunyepa ndiyo ika mhepo yacho kabvunzaika andinovantanisira andondozvamandaitira unazorerei mafuta eshumbe usadaro wanzwa usachisidzire vanhu ndiri kumusoro wanzwa uzvizivi uziva kuti chari chikwambo chandinacho kati shave randira here unitaurira kuti unoshave kana kuti chikwambo chandishandisa nina wangu ndatamudza saka vari kumhepo vari kurwara ngaindiudze kuti une chikwambo ndati tarisi akaenda kupi mini wandakatapisa ini kutambudzika naye ndondonzi ndakadya
chikwambo chandinacho here kati shaura ndimutsa ndisikazive Sangware. nditaurire kuti ndine chikwambo ndine chikwambo mani ndiudze kuti une chikwambo ndozoti ndine chikwambo chandinacho ndiudze kuti ndine chikwambo chandinacho kana kuti mweya pauri une chikwambo ndizoti chikwambo chandinacho kana kuti mhepo aiwa ndikutaurira mhepo iwe kuchita makani achani aiwa sekuita naro dzine ndirwadza mani chani pomwe iwe kuti ane mhepo iyi iye wangu inoona kushumbika ndabudzika naye kuti apore chadidi kunzi ndakachaini nata chikwambo chandinacho ndifuna kukuthandize wewe ndibatsire ndibatsirei zvimare kwete kuchita makani Musaita naro neni. ndibatsire sekuru pango chine ndimwe manthaniza makathanisa mphepo ndaithanisa vaibwera chinongo kuti ndisingazive ndibatsire sekuru ndifuna kukutsudzula zvimare adoti ndine chikwambo chasingazive ndibatsire mbira ndire mashi asekuru ndokumbira kuti nyamara uleka kundithamangira ngemukodzi wakusenobva Nyarara na sekuru sani manyenge wete kuseni. tani uda kuvharidzirambwe wewe funa ndivhare kumaso kochani chakuchita muzukuru wangu ndida kukutsudzura zvimari wamvesesa mafuta anzora njira chani wewe iwe ndikadenga kudai kotani vantu achikuchambuyo singazivi kuti vanochii imwe Imingo wasukuru. mambo nkhani ilibe kumale Nauya inakupera. vantu ashota mmai Vanhu vakashota. chakuyamba Chekutanga. funa eketi Ndoda eketi. kufuna mafara Ndoda zvandikutaura izvi. ukazvisira kuna mfumu Ndoda kuti zvisvike kumusoro kuna mama. mambo atumembo polisi yachembo Ndoda kuti mamba vaisewo polisi yavo. athanizwe kwa mfumu Adaidzwe kwa mama. imbani thanizwembo pomwe Inini ndidaidzwe ndiuye zvakare pano. tichoka kwa mfumu Tobva ikoko kwa mambo. tichenda panyumba pachi Tichenda pamba pake. tikachose zvinhu Tonobvisa zvinhu. nembani panzo ndikuratu Munyora here pasi zvandikutaura. funa kuziva zuva Ndoda kuziva zuva. azhinji bwino chachiwiri pomwe Chechipiri. uyu ndankhata Uyu ndabata uyu. uyu pomwe nankhata Uyu ndabata uyu. uyu ana milandu yacho Uyu ane mhosva yake uyu. ane mberi pansi vantuwo Nyora iwana pasa. iwe enda kanembisa dzina rako Enda munonyoresa masitenya. wamvesesa iwe una nkhani yako Ione nhau yako. ndeka kuleko bwino ndeka mukudziwambo Mukuziva here vasukuru vangu. impano Inini pano. ndangwara mazhi ndimbaona maso kumberi Ndakangwara ndinoona kumberi kwati kuenda. takada kuyamba kuibvondera vhevhi nkhani Tikada kuramba tichibvondera nhau iyi. mava tiinkwanisa lini kuchita Mangwana hatikwanisi kuzozviita. mamvesesa pana fit mesh Pane varoyi kwete wawa ndikubata. vamwembo aitonama titiwe abwere Vamwe aitotsikidzira pasi kuti sekuru asauye. manje abwera manje apa izvezvi Apa izvozvi ndofuna chadii
chididi kana chigona ndigone mafufupi. Nduna chokwadi kana ndichirara ndirarire padhuze. Mawa tichose zvinhu zva. Mangwana ndibvise zvikwambo zvacho. Nawi Vamwe mukutoidziva nkhani. nawi mukutoiziva Vamwe ndinozochitika kuti ndizvo zvakaitika. imbano zvandikuchita zvinhu ndibe kurombera. Inini zvandikuita zvahandambozvirombera Ndabwera zveko. zvakauya zvega. Mambezesa? Manzwisisa Kwete kuromberambo. kwete kurombera Kuita zvinhu zvapesi-pesi. kuita zvinhu zvine ropa Kuti vantu vambokuchamba. kuti vanhu akutye Nada. kwete. Tamvesana? Manzwisisa Vantu vanhu mumwimo muno musha muno vamara. vapera kufa. Tamvesesa? Manzwisisa Asi nkhani yense. asi nawi yese Mweyu ndi antungamizwa vamberi. uyu anotungamidzwa kumberi. Tamvesesa? Manzwisisa So manje tifuna kuda mafara manyinji. saka hatisina kutaura zvakawanda nokuti tine basa. Mawa munothamangira pamberi menji. Mangwana munoda kuti nditadze kudzoka muno mukati memusha. Ndifuna lero kukata zvakanaka kuchita mawandiso kukata ndobva. Nhasi ndonofanira kukubata ndichikunyengetedza kuita kuti mangwana anozokubata ndikutorera zvinhu. Muna fiti meji muno. Vakawanda. Mambezesa? So manje Saka izvozvi ndakutsudzuka. ndakumbosununguka. Mawa tititense. Mangwana titese. Gona ndikuzeni vamwembo pandabwera mwatothawa. Kune vamwe pandauya vatotiza. Mambezesa? Manzwisisa Kuthawa manje. tiza Nchita zvozvo. zvinoita here. Unthawa chani uri muntu wabwino. Unotizeyo uri munhu akanaka. Imvani mumve. Teerai munzwe. Unthawa chani wewe. Unotizei iwewe. Ukamva polisi yakubwera unthawa. Ukanzwa kuti mapurisa ari kuuya unotiza here. Utiza chani. Unongochitizei. Kana uri matsere kochita tani. Kana uri mbavha unoita sei. Saka mbani ndiri polisi yaka. Saka ini ndiri mupurisa wacho. Ukuthawa chani. Kutizei. Timutsvage mboka. Utsvage. Timkhate pomwe. Timbate. Timpase berazo rafiti. Tinomupa jeri revaroi racho. Mambezesa? Manzwisisa Ndonkhani. ndoonawo mamiro yakaita. Padaipa vantu amara kufirisira. Vakaipa ndikuona makuwa izvo. Vantu Vana kudwara kamuchita. kurwara kwamunoita. Muda angotanga kungodwara basi. Munhu akangorwara zvishoma chete. Amuke manje. Amuke munhu iyi. Firiseri. Atofa. Ndikunama. Ndikunyeba. Apa muchinama mechi tumukupembera. Apa mese mune muchiri mukunamata. Mukunamata chani muchipata tunhu zvoipa. Mukunamata zvivana zvinhu zvakashata. Mufuna kunyanga sauti Gresha yoipa manje. Muda kunyangadzisa Mwari kuti anze kuchechi kwakashata. Zvinchita zvozvo. Zvinoitei. Maprofita anokuzanira urura nerurura samudi kureurura. Maprofita akukudzai neurai zvinhu zvamakabata hamudi. Varipo vabakukuzana maprofita. Varipo akutokudzai neurai zvamakabata. Nada kuti chechesi anata mbeva ziwiri dzakangoipa basi. Mbeva mbiri dzikangoshata. Zvisvipisa yese. Chechi yese yakashata. Tambesana. Tawirirana ka. Apa kwadoda. Apa kwadoka. Nkhani mawa. Nawo mangwana. Mfumu muzeni. Mambo. Tambesana. Muna mafara pomwe one. Afure kuona.
Iwe ubwere kusidadi wena nkhani yako wewe. Mzukuru wangu uye kwa Harare nenhau yako. Atenda seko. Ndikuona tambo chani tambo za chani. Atenda seko. Dzanzida mangiwa pamwana wa kombo. Asi dzese dzodzi kuchitombo kugresha pomwe. Asi zvese zvozvikuitika kuchechi futi. Saka tichachita tani? Saka toita sei totizira ku. Totokera kupona. Kutsvaka rubetsero kwamuri seko. Chadidi? Kumira rubetsero kwamuri seko. Ubwere kusidadi. Tatera. Ndowana sei magwaro ekuti ndizokubata. Kwenzi sungani manje. Wa. Nyamarani mumve. Pana vantu awiri atatu. Pane vanhu vaviri vatatu Vakule vambo. vari kutaura kuti Da mfumu. dai mambo Tiukanenga bwere muina tichichosa zvinhu zvoipa. vanengo dai apinda imba pamusha wega wega Dino. Akule vambo kuti muinga uchane simdzemanja. hazvina kuipa. Ndaonambo mantambirambo manje. Ndaona manditambira zvakanaka. Ndichabwera. Ndiri kuuya. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.